mayanika ndatumbonomutsagira mogo. Mayanika ndachema. Arida mogo. Yarida mogo. Anchaita zvemogo. Sorry zvemamaita basa budi. Anchaita zvemogo ndakasiya mogo. Koka bharubhu kai. Chichocho. Vari bharubhu ndorako. Bharubhu ndorako. Ina ndicharova bharubhu nyama. Saka ukuita sei? Handichina nguva yekuda kubata bharubhu. Ndavaudza ndikati ndodzenga nyamwe ndine mavende ndozunza dread ndisina mupende. Waiziya. Icho. But chimomutry hauna. Anonditanga chete gore rino. Rikati mbomutry. Saka iwe ukarova bharubhu unonzwa sei izvi? Azvichaita. Achaita zvakaipa ndakasiya. Zvichagoneka kana mudzanga chava ndichofunga kuti ndichagona kana kutungidza chaiko. Handichakwanisi. Waitungidza mudzanga here? Ndaitungidza zvepapo but iye zvino ndakadzidza ndakaenda kuyunivhesiti zvekuti ngoma ndakuda kuwedzera sauti, ngoma ndichiisa sauti ndichibika ngoma unge mabhanzi. Mafreestyle achabudera. Usina chawamborova. Usina chawarova iwe. Hakuna chandinoda kurova inini handisi guva endai munorova makuva nekuti zvinhu zvacho zvakaoma paendai dhakwasi paendai sekwa honai iye zvino futi ndakunakwa pasina zvinodhaka hatichadhakwa tinorova zvakadaro tinongorova zvakadaro tinongopinda rekedero izvi zvakutoona kuti unongofara usina kuti akona. Ipapa ndikutofara baba anongonditanga chete gore rino ndosiya aine chibhononino panyaya dzemadrugs aiziya anongoda kungonditanga kuti hanzi chichi ndiperezeke. Iyo handichada kupera, ndada kumaintaina bhodhi yangu. Apo simba manja. Simba ndatoshata nekusimba zvikuratidza kuti ndashata. Handimukona ndashata ndasiyana naNikita.